Music Entertainment. Baba Troy. Zani mamotera, do nanga bigo. Zani mamotera. Ayo zani mamotera. Namo yondi biga ini kundi jandi jivambe. Sly Media TV, a channel that brings you informative, educative and entertaining programs through our social media platforms. And do not forget to subscribe and follow on any of our channels wherever you are. My name is JTK, and in the studio today I am joined by Baba Troy, the hitmaker of Shungu Zemoyo wangu. Ngomo, zakamira zi. Uzidiseko mdara zilufambele. Bozo kuti, alizeko mix. Aiwa bozo kuti. Padeni bo. Padeni bozo kuti. Kwa viewer. Aiwa bo akatamba bozo kuti. Standard. Yeah. But I mean, set tanga zakawanda about anything else that you want to know about Troy. Yeah. You want to know about song nyowani yakagadzirwa manje ya Securitas. Yeah, all right. Securitas toza chitasu wanandije. Aiwa ndo kupedza maspotsi zwa manje. Andijika. Todeza chiti last bus stop. Because vanhu vese vari kubva nematambudziko kwavanenge vachibva nditi vari kusvika vachasungana zambuko pana Securitasu. So that song Securitasu manje inotaura zvakawanda kuti whether uri kusangana neproblem yakaita sei kana kuti mhando ipi kana urwere hwakaita sei handitika enda palast bus stop apo zvinopera pana 7 Anderson apa ipapo fana vanhu vachikwira. Baba Troy, yes. What brought you here is about the new album, Baba Troy. Album takanzi kuti rakabuda zvechokwadi, but we haven't been seeing it on social media platforms or anywhere else. What happened? Firstly, dautaura dzoni ndikutsomwa. Haisi secret iyoyo. I have to say this live. Ndisingatombonyari. Nyari kuti apana ndikuti ndikutsomwa. Every move that I make, even in my social groups, my groups, music, team Troy yacho, we got a lot of spies in my groups. Pandakaita planning yangu album launch. Complications achanga kawanda. You see, trying to talk to other people should have venue, but not only konge imboga, should out ni munhu, should ubudisa music yako. And on. I planned that chitaure nzvimbo kwandakaenda cause inosati zvinozonetsa mangwana. I went in the album launch yangu iri 7 date. So 8 October. And it Saturday. Ndenda paipa ne team rangu taronga bobo ndatana mamwe ma fellow artists angu akati ari kuita sei ari kuuya. To my surprise, papa ina Bonto man, a brother akauya asiri pa program. You see, I was alone. And on, I was alone, and it was 30 minutes. Mushita zvinhu zvenyu. From 30 minutes we would want to see you here. And on, apatarowa mari, handiri kuzonaka, ndatenga PA system ndarowa mari, ma BVs angu ne band rangu roda kuti mari. And on.
Saka 30 minutes wasn't enough kuti nditatidza vanhu 30 zvandoda minutes kuita. for a show. 30 minutes. Hey. Apa ndagadzira mazi tickets akadai. So maposters ndakabudisa it was close to 1,000 or so. Mari ndakabudisa ndi PA system in the band. Saka in a space of 30 minutes manje, what happened? What did you do there? Ndakazongoti regai ndiite a free one. Ndikadzonchivhura magedhi wanoita sei? Vapinde waone chitarenda wana because isikati netarenda tifanira kubva tatagumira murodi kuti anzi 30 minutes. Ndikati ngachioneka babatiri vachiparura ngoma. Wakazoita zvekunzwa CD. Ona. So I had to do that. Sabotage inenge iripo, but if you are weak, unodona pasi andoona. But isusu machi nemoyo yeshumba manje. I am very sorry kuna vari kutraya. I'm coming for you. Urikuzvinzwa ndikutaura newe. Saka that whole situation stopped Baba Troy from posting on Facebook, Instagram, any channel to post his album. And yes, let me tell you for an example. You know Shungudze Moyo Wangu anditi? We heard that song, I think it was almost a year and my months now. Yeah, I had to deal with a certain person I got to approach. Then we had to do a video, a promo. After we did a promo video, lately, Dr. Dimkoma, can you please post this for me? But then I couldn't avoid so. So that's what the Chandaga's owner, that's not Zoni. Akawaya Gwandiri. I want to ashida utundi bira. I want to Charkuda, and then he chased me away. Exactly. So right now, Baba Troy is absent from social media, from Instagram, from Facebook, because somebody may be feeding money to silence me. But kana chidatsiwa ninosansunge maoko anditi tindatsopinda boxeni vanhu vataura kuti uya anogona uya agoni kwete udaurira uri wega. That's very, very wrong. This I have to say this in front of Zimbabwe. Sabotage is killing my music, but inini wacho wandisukana mafumo pasi animaona. Let them waste their time. Warutamba negandanga. Yes. We saw that as you're speaking, could you have been sabotaged? Nobody, like, we didn't know. We didn't know my shooting. Yeah, that's very true. I had a question. Why is it Baba Troy Shungudze Moyo Wangu music yao? It's like Rao in Rabuda, but it's not in his page. It's on somebody else's page, and that page is making like 1 million views. That's right. Very correct. And I think Israel right now, viewership, it's coming and it's monetizing. I think we are around 1.5 million views right now. And I think I'm the biggest artist and my views per page. But to my surprise, that guy, I got abandoned. He even told me not to call him, but he still have my stuff per page. I didn't get any cent out of it. Of those 1 million views? Yes, Mdara. That's Fambira. It's not Fambira. I'm coming. That's what I'm coming. Like on your page right now, are you able to monetize at this? Are you able to strike him? It's this situation right now. Could you bring down or anything? Or what's your plan? What are you planning to do? Alright, what I was planning to do was to send them among my pages. And it was really greedy. Because you know, at times, anduona apagap, waona tishiri iri apwe. Watora dombo isa parekeni. Udashanisa dombo for the meantime kuti kwanisa kutora chauda kujika chiri up. Dombo rera risina basa, watora shiri yako. Anditika chatema dombo chacho ushirangarira. I'm the guy in this position. Andoona kushandiswa kutora mari nemwe munhu. And then atora mari, then you are just waste. Wato garbage. That's what music industry andoona. At the same time, ndakuda kuti chinditira one or two things, then akundona nge munhu asina brain. That's very wrong. And it comes down to a situation whereby you don't benefit from any of it. I didn't benefit any, like, of course, appreciation it because song yakapushwa, but then big time. Unofana two things. Anditi. Kana ramba tishanda tese. Because by 1.5 million euro, I didn't claim anything. Because ndakapushirwa sita anditi. But then we must still keep on working together. The relationship must still. Inofana ramba yakaita sei. That makes sense. Kwete nge munhu ari kubhadhara unza nyararidze inini. So how many social media platforms have you worked with that turned you down so far? You might not mention names, but we want to know them. Well, I'm not going to say anybody's name right here, but Instagram, I've tried big names. Trust me. As a Zimbabwean celebrity, my celebrities. But then if you go to the other celebrity, like Sotora, not gonna brain. Look at Nigeria, look at South Africa. Bakwala, ne bopa. It seems like the same guy. But it's a career. I don't know. We go Nigeria. Tinana CK, Tinana Joe Boy, Tinana. You know a lot of guys from Nigeria who can make music. We have Finesse. You know Finesse.
Yes, we have Burna Boy, but they're almost saying the same. But when I know push what, and but Zimbabwe, when it comes to Zimbabwe, people they don't know how to push my brands. They don't know how to lift each other up. And even if I'm telling you this, bro, I think you guys agree with me. Some of the people, I thought maybe they love me. They call me, but they must spy. They go and bring out information. 1 or 2. I know. So Zimbabwe, why we do not go any far, is because I'm going to appreciate my talents. Takupa hii message shungudze moyo wangu, makatera mashoko mukabatikana. At the end of the day, he's a copycat. Who is a copycat? Because ndigonda song yangu yobva yabuda iri 100% kana unakirwa once ndinokupa. When I'm gifted, And on that issue, so we want to know. Bad Troy is saying a lot here. And if you have a comment, anything you want to ask Bad Troy, he's right here in the studio. You can ask him through our social media platforms on Facebook or wherever you're watching from, and then we ask him right here in the studio. So, Bad Troy, about that copycat thing. Yeah. These comments that have been coming in, if you checked on any of your platforms or any of those platforms that you say yeah. I've been seeing a lot of them. About Prayzah and you in comparison. Okay. And some way saying, would you copied him? Some way saying, would you copied, but it's fine, and the thing is good. In some way saying, would you sound different? Yeah, that's but very when I true. kept on those who said you copied him. Yes, most of the people they say. That? All right, let me tell you this, guys. Inini namkoma mkudze itikeswa up, indikeswa up. Because imba ya one same song, unonzwa difference in my voices, the variation. Anditi. Mkoma Prayzah is one of our best in Zimbabwe, anditi. And then I just came in by Troy waka Prayzah, anditi. And then people are already comparing me and Mkoma. Anditi. The problem is my Zimbabweans, they are the people who are at Tirwe, Karakurusanechi, Nevano Akura Garari and Chirundara. And at the same point, in Troy, I'm a brand. Anditi. Prayzah vakuru vakatobudirira kudhara. Andoona. Ndo madhara edu isusu na JP. But then kana nakuta kuti yeye ari kukopa Prayzah and stuff. Iyo yato yenyu. Amsati majaira but muchajaira kuti ndini baba Troy. Baba Troy is different. Why is here? Yeah, that's what I say right now. Ever at a moment you would feel like calling Prayzah or Timbotaura Mkomongo, iri kutaura yandisquiziva Mkomongo. Yeah. Cannot we have a man-to-man talk with Prayzah? All right, let me tell you about this artist. My artist Mashinji in Zimbabwe, they're very, very clean-hearted. But the people who surround them, don't know kuti uyu mfano yana kwanoenda mfano. You see, some people are good at hearts, but then the people who surround them, doma one. Andoona. Approach because I don't know through the ones around him. You see, otherwise those guys are good-hearted, but the people who surround them, those are devils. They bring in bad. Jimmy Waru, wanosauranda madara. Jimmy Waru, we're gonna take a look at your comments in a few minutes from now, because I know there's some people who are really burning and they have questions they want to ask you. Yes, all right. But we'll take a short break, and then when we come back, and we'll read through the comment sections. Cool. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Welcome back to Sly Media TV. We're still in the studio with Baba Troy, and we're going to take some of the comment sections from Facebook, WhatsApp, or any other social platforms. But so far, we had comments on Facebook.
And but there are a few on WhatsApp, so I'll just read one for now so you will answer. And then from Tashinga Kugua, Anzi Kobacho, have you ever thought of collaborating with Prayzah apart from anything that is happening in the social media? Zvepchitika mudhara vanhu ava kuti tisvike padhuze kwavari vanenge vachidhura kuwana. As I've just said, the people around these artists ndo ma1 ndo barrier wari yatinayo yoyo. Otherwise pamwe mukuru anenge atosangana nemufano wavo andoona, but then the people around him ndona vachindiblockera kunze. So that's true. yeah, That's true. And another comment, Anzi Baba Troy, Shungu, that's Shungu the Moyo Wangu's question. From Shungu the Moyo Wangu, what were you thinking? Got that song, Bata Moyo Wangu singaite. what we do as artists to tell a reality, like tikaimba life yangu, you remember we had Soldier Love, right? Sauro mnomziaga chi ba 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 machizi ya chimdara. Ukaimba life yako wewe unoimba zvinhu zvinomake sense. Ukada kutora life yekuAmerica uyenza muZimbabwe handiti ukanyora zvinhu zvausiri kurarama iwewe, people won't feel it. Saka shungu dzemoyo wangu indakashayikirwa namama wangu ndine 13 years handiti. So what I went through handitika kuomeserwa ikokoko kwakatigadzira chinhu chekuti I had to express kutaura namama wangu handitika through that song. Ndosamakwana yakapinda chi mumahatsi avanhu vakawanda because it was a later kuna moms. That's true. Andoona hapana asingazeti moms vakakosha ka guys. Moms vawani Mangwasa angu mashata. zvangofanana nekurarama pasina oxygen ka. No. Mangwasa angu batroy, nothing else to say. Okay. We want to go back to Shungu Moyo Wangu. We want to take it down and see. We also found out that your mom was a teacher. Is it? It's Bindura, if I'm not mistaken. Nope. There was one person in the comment section who actually noted that. Because I know your mom from somewhere. He was a teacher at Bindura. He taught me this. My mother wasn't a teacher. So that was. My mom was a soldier. Okay. Moms yanga iri muto. So you might want to point that and correct it to the fans so they can know. Moms yanga iri soldier guys. Moms yanga iri soldier plus ndoma oveta kanobata gidi waiziva kuti sununguriro nyika. Ora tione rugariro rwatinaro right now. Ndona moms wakati inonobata futi. Like a point noted that has been corrected in the comments. It's actually pinned on the All right. top. Okay. Yagaton's Baba Troy, I know your mom. She was a teacher in Bindura. She taught me this. Okay. May her soul rest in peace. No, my mom was a soldier. So actually, that's the good thing that you noted that out. Yeah. So what happened then? We might want to explain a little background, give us a little background of the situation, starting from there, what was going on and what really happened. How did your mom pass away? If it can affect you in any way. Okay, Nina, I believe voodoo. You know what I mean by voodoo? Mshonga. You know, moms yangu andirunyebere guys. Moms yangu ishanda. Maize. Sanoziva kana uri wega wanigero riri kuharare ona rakabudirira ona hapazoshana zetogodoka vanozorotako. Of course munhu anozowanika ane chirwere kuchipatara, but we believe kuti munhu anorayirwa zvinhu zvake andoona. And takasiva tiri pwere takatorerwa mwenje, so kudzimbirwa kenduru uri mutanewo. Wambodzimbirwa kenduru uri mutanewo kufuridzirwa light sokuti munoonei. That's what happened to us. Takasiva tiri murima handiti kukatakura mukusimba kudai. So how do you manage to pull through, like as an individual? I mean, maybe there were guidance and stuff. Was your father still in the mdarangu ini takatofirwa namoms mdhara ariko mdhara. Sachona tichikoshesa vakadzi sterek. Sadhere manonzi mukadzi. Munhu mukadzi kubva uchitakurwa kubva mudumbu munhu achidya zvinhu zvinovava handiti munhu achirara panze nekuti iwo usida kurara mumba. Ndona uchikontrola mama wako andinoziva pano uri mudumbu bebe. Munhu achikudyira mushonga and stuff okuendesa kuchikoro achikutisa kuti achiitwa ichi chinoitwa ichi handiti. Saka munhu wemukadzi a mother handiti ka moms the pathfinder. Kana moms wasipo handiti unokwanisa kungokandwa mudhiri rekuti ragara rakarongwa kudhara ndononzi kudyirwa muhomwe sechi semangai handiti ka handiti kana kusasikwa pacho tokungechi kungonzi ngaende ikoko anogara ikoko because anokutora achiti mwana wangu aende ikoko asisipo andiona. Saka ndopanoona kuti guys ndine shoko wadada kutaura kwamuri handiti achina amai asingateerere mubereki right now. I'm very sorry because ange tikushowa de tichina naamai wedu andoona. Exactly. So you must learn. Saka munhu wemukadzi is the most important person. That's true. Mukararama kwedu because kuti tutete malungs skin yatina yakagadzirwa mudumbu maamai iyi andiona. That's true. Saka also, if you take, but going back to Prayzah, if you go on YouTube right now, if you take it in,
whenever you play your song, Yeah. whenever your song is played, automatically YouTube synchronizes Prayzah songs. If you have ever noticed that? I have noticed it kamdara doenda chitaura kapaipa kuti kasoshoka waiziya paranotinya chitekenya ukaona ukompewa na mdhara aiwa future inenge iri very bright handiti, but then problem iti kandizooneka vakasaraunda mdhara vachevava but the same people vanenge vachimhanyanyaya dzekuti tisarire hatiripo tikada kunyebera ite tichizviziya. That's true. So anyways, Batroy, I'm going to go back a little and talk about a bit of your background and everything, since a lot of people need to know who Batroy is and stuff like that, but we wouldn't want to go back, because I know you might have been asked that in a lot of stations. Yeah, very true. That is the stage. So we just want to know, how is it that you find yourself to be an artist, Batroy, that tanga, this is me, this is a calling, besides any other situation of you facing a mommy issue situation. You had that, did you have that in you, or zvakazongouyuwo from nowhere? I remember my sisters vachintaradza ndaimba ndiri madiapers ndiri kadichiso but ndaimba zvasinganzwiki waiziya but vaitoona kuti uyu mufana pane chi ndo zvinoitika kubarika mufana kaunga mwana kaunga Troy kaika saka takati ndini baba Troy kuti tatsakatika ka tazoenda kakunyika dzimuka handiti kana saka chito ndini chi ndini Troy waiziya saka zvezvo ndezve blood because sekuru wangu inini vairidza magitare mudhara wangu inini aiimba handiti inini wacho ndinoimba Troy yeremote DSTV unosheta zvibata nguva iyi waiziya saka it's a family thing zvakatokura zviri mandiri handitika and that time boimbo mimwe type yemusic yekuti hapana kwataisvika nayo handiona bode ndakatanga kuimba zvekuti hey baby gochera nyama chichichi zvezvi zvekutova zano zvezvi hapana kwandaenda but shungu dzemoyo wangu manje haina season haisi paChristmas unoona kuridza kana paChristmas kana paEaster kana pachi handiona everyone ane song ine breakthrough kuti urire unoita breakthrough handiti Toki ane hit song mukoma mukudze mukombe wane mahit songs right atata wane mahit because akatanga na sungano handiti now he's got more because mukana unenge uripo and muridzo handiti ane ma songs ake akatanga na derira akatorira kaona ndino mudondo akatanga wachiriro handiti wina mutaiti saka munhu wese ane breakthrough song handimaona but then tatichikumbirisawo kuti tipiwo airplay vanhu vanzwewo chipo ndofunga muri kundinzozva ndikutaura tikukumbirawo airplay vanhu we tine vana vada kudya kumba nevakadzi kumba uku. What's really happening on airplay by Troy? What's happening? Mkuru wangu handikunyebere mkuru wangu mafoni calls mamwe acho hatodairwe uchizozi ndibaba Troy kwanza ndichakufonera. But you've been in those places, so chinenge chichitika. Let me tell you this, ukaonekwa uri that storm that iri kuuya vanofanira kugadzirira kuti storm iya yakuya ngatigare tete sei taivharira kuti siite sei isapinde. I think mageta sense baba handiti vanogara vatenga majuice chando chada kusvika kuti vasatonhorwe. I think you know what I'm trying to say. I understand what you're saying. So in essence you're saying kuti somebody is actually trying to bug you out. Pane zviri kuitika mudhara because ndane nguva ndisingarire ndane nguva ndisingarire ene mafanza ari kushemuka kuti baba Troy sei vakanyarara baba Troy vapera iri bama boezi iri marona ndikuratengwa nasekuru taswera sekuru tasu $2,000 straight cash handitika domain aluminiums 5k maibata ene ndozati muri mandima warungu wangu imimi ari mastress madisc handitika ari mastress ndokutopusha brand kamudhara because ukasafamba hapana vari kutsikirwa Batroy. Saka so far Batroy yabudisa maalbum mangani manje? I've got one album. That's the first one. The first one, yeah. And my singles? My singles I got 3. 3, but I've noticed quite a lot on YouTube though. Ayo aikungoposta kuti tirambe tiri pa saka pane ndiwe pane shungu dzemoyo wangu pane ndipe mukana. Okay, those ndo ari background zamai manje. Yes. What about my videos manje? How many? My videos we're still on the making. Sekuru Chasha video is coming very soon. Sekuru Chasha wakasponsor video rawo nyama madrone takatopiwa and everything and stuff. One of my sponsors One Tasu domain aluminium iripo futi kumashure. Kana mazogara guys Sekuru Chasha anopedza masports a humble man with a clean heart. Anditi wandona tapa pane challenge ndifana dasimudzirwa here and there. Anditika Sekuru Chasha boss Jeff wanenge vari mashure kwangu. Sly Media ndo madhara angu.
because ndada kutokwanisa kugonesa mboya vana kustation ka shongonza aya anoda kuya kupika anopenga wewe handiti but ona mandakagara mundara dai maona mandiri munomu guys manazoti aiwa vanhu vari kuziva zvavari kuita handiti but tikachemachemere battery kuti tikudzvinyirwa zvamaimanje. I know kuti there are some people who cause sabotage because even Prayzah JJ when he was starting his music patori amukoma ndakanzwa nyaya dzakawanda akafinonzani zvaitodzingwa kana pamashows kuzonzi ai harize panada kuita seko pakatombobatirawo mari kuti ngabe saka unofanira kuona kuti dzimwe nguva ka zvinotoencourage zvekuti mukoma itombodzingbwa izvo sachara mandakarumirira kunge tsikidzi waona tsikidzi hadzipere kana moza inohwanda apa yozobuda ina handisi kusiya mangoma boys tirai pamunogona but baba Troy vanenge varipo kusvika mafa ende vakagumbuka haina handisi kusiya mangoma here agavatrezvawo inini mudhara ndikuya kunge pfumo harivhikikeka murima unongona rabaya ka handina chera mukati yeah. So speaking on your album though, can you please point out a few things? Since Arnaurira Battery. Yeah, Arnaurira, yes, very true. It didn't circulate. And even me myself, I never got a chance to go with Ragamira say. And this also. And the Mokana album Raganzi Baba. And it. Mudara ano ita family yake. Owana zimwe kunze. Osia amaine tupwere mumumba. Handiti. Apa ndiwe mwenje ndiwe breadwinner. Handiti. Mwana osara achitambudzika baba vatori negirlfriend somewhere. Saka timu yedu ndekutsura madhara kuti vakomana ngativimbike nemadzimai edu. Handitika mudzimai mumwe chete. Handitika ende kana achienda kumba inoenda mafanizi akodzoka kune vana nemukadzi. Because dzimwe dzenguva mudzimai kakusungira pfuma ka unofa uchitambura. Uri rombe. Saka baba mwana anenge achiti baba makasiya mai wangu vari vega. Handitika tichitambudzika and stuff. Zvinhu zvakaoma nhasi ndabudirira handiti mune girlfriend yenyu kuchikoro ndakaendeswa namai vangu vachi kana kunhonga zvigubhu. I see a lot of women vachinhonga zvigubhu asi varume vanenge vakaita sei vakatiza handiti vakaenda kuna sisidhorika handiti but rimwe remazuva chichapanduka uchairipa ngozi iyoyo ende vana vanotizwa nana baba vazhinji tisi wana baba turi wakuimba hamusiwo takarwa vhesa achi Go get the album. Go get the album. It's Baba. That's the title of the album, right? Yes, Baba. Yes. Baba Troy album. Ragabuda. We have a lot of. We have had that there's a lot of sabotage behind the album not coming out on YouTube because people had many questions. Why Baba Troy Ragabuda album? But at the school in my streets, at the school. Very, very true. There was a lot of sabotage on it, and Baba Troy Vanaro album, and he's selling it at my singles on the disc. But I'm pretty sure you're gonna try and put it by YouTube, because what I'm going to do is I'm going to do a official video. Shungu dzemwoyo wangu yacho iyoyo itoda official video. But people they don't really know Baba Troy yacho wakaita sei. But ngembazika yake ndebana ndiri imwe yaona. But vanofana kuziva Baba Troy yacho wakaita sei. Handiti. Exactly. Sa ndakufamba nema videos. Then you dash him. Ndokuti vanhu vandiziva because kana audio nangoza voice. And people they mistaking my voice sometimes namdara. And I blame it. Those are really. Those are really guys. And you don't know who Baba Troy is. Those are really. So you're actually promising your fans, but you're gonna put those tracks on social media. Social media, yeah. They're coming out as videos. And this also shares. That would be something that would help because. Because when I face out such a Baba Troy, just put on an you get it. That's true. You spoke of Troy. We want to know Baba Troy. But you wana vairi. I got Troy in a tire. Troy in the enemy. Troy chichichi. My mind touching just Dini Baba Chaga Jakasanganza Siga. Because Kapana Kakuta Godoti data Mumondimbe. Shame Shiga Dimbe over Chibot Dini Baba Troy. Sabadoga, Chaga, Papintra Jata. Was Baba Troy came about when you had Troy? Yes. And then because we had I started as Troy before Troy Azaro. Because Pania in the Dreamstar, Andiga, the chance I said to Troy. Andiga, and then Manazita baby man, Manazita and Troy watch. And on. Sabanas in Dini Baba was Baba so knows that he can my fans are not respect what I had the Babas with you. I know, I think I was Troy didn't Muria. And on. Let's take another short break and then when we come back we ask more about Troy. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves.
Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. We're back again with our Troy on Sly Media TV. Please do keep following us, do keep subscribing to our channels, and do keep liking and commenting. Do not forget to leave a comment, man. You have a burning question, ask. Baba Troy is here with us. Nayi. Ask now, also still here, and also share. My bad. So, Baba Troy. Yeah. Don't muimira mafanzi mchana. Wambunzgoga simple kezo nyowani chawe kana ziripo kana ziripo. Dotanga naemba song yekuti sekuru tasu. Anditika. Because stokunzaka wanenge wakati simudza ndozo eka na boss Jeffrey ka atikakatoza kuti boss Jeffrey pa TV sekuru tasu watasu domain aluminium majarangu anditika hanzi aiwa namo handijada urombe ini handijada gana iro jamba handijada kana mambepo ingaza mepano aiwa ndonanga kwa sekuru tasu iwe sekuru tasu ayere ndiko kunobva kukomborerwa nesimba aiwa sekuru oye kunyangwe iwewe unoda mugariro wakadiniko pasi pano kunyangwe inini ndinoda mugariro wakadiniko pasi pano tirizika wakomana kunyangwe iwewe unoda mugariro wakadiniko pasi pano kunyangwe inini ndinoda mugariro wakadiniko aiwa pasi pano sekuru woye aiwa sekuru woye aiwa ndipaigwara ndipombe zvakanaka aiwa sekuru woye sekuru tazuka aiwa ka kuti vanoziva culture gaisika chinhu chadatara vana vezimbabwe chinhu wani munoona chinhu chinonzi culture ndo chinhu chamuri kurasa handitika zvakangofanira kuti chero ukarova mamayo chino ukazoenda kwa handichazitore mazita ukazongonoiswa sita zvikanzi zvapera boys yangu unotanda botso chete thats culture handiona saka pacho musakangane matateguru enyu handiti ndosati kuti aiwaka ndonanga kwasekuru tasviwe kwasekuru tazvinopera zvese aiwa mawana anopera isakana mapenzi achitopenga patakabuda akutofamba bonga rinobuda riri kati kwasekuru tasu garai mazviziva wakomana bonga rinobuda riri kati kwasekuru tasu handidi kunyembera iboys handizvozvo chaizvo vasekuru tasu vanobeka music andiona vanobeka music zvokutodaro zvokutoti mavideos and stuff zvafana video yayo ndawakaisponsor andiona saka vanotoziva zvinodawo maartist and stuff is a very humble man. He's a very humble man. Apart from anything in the industry, what kind of challenges have you been facing right now besides Sabotage and everything? Panama challenges as an as an individual. And you need to suit up as a man. Guys, ini andidonya berai. Ini yangiri pakushaya airplay chete. Kumwe kwese kundiri right boys. Ndinana sekuru tasuka ni domain kakumashure wangu saka ndochike. Itsakamwa titofunduka chi. Tungoda airplay chete. Airplay ndinopedza bhora mkomo wangu. Bozi kuti unzi artist unofanira kuramba uchirira.
Andiona. Shungu dzemoyo wangu yakarira mana ndofunga makaenzwa meseni. Handiti ndikatofamba ndatochinjawo step mari but step yekudhara yakudzoka manje. Because song hey yakuda unopera ona. Saka tikumbira airplay wako mana. Ndonyaya tikukumbira. Andiona. Munzwikwe. Tina unzwikwawo. Bozi unofanira kuva netallent ukaridza masongs unofanira kuramba uchinzwa kuti apa pane utarenda hwakasimba. Andiona. Inini I'm pushing music. Andikuona chiniji. Ndenda ichi handinyari netarenda rangu mukuru. Handiti ndotengesa music yangu guys. Handiti kuti munzwe bozi ukasazvipusha wewe wega unoparara zveshuwa. Handitoona. Because besides airplay though. The other artists they push their music. To push even my groups pakati peusi titori ma wizard. Atirari. Unochita ngezizi unotorara nehope musoro chitema wakadaizo. Uchipusha music. Ende zviri kufamba ere manje. Vamwe vanoteerera ukaoneka uri mufoni memunhu anongonosanganiwo kuridzawo. Chakakosha gaizika ndechekuti tofanira kuwanzirwa ma-interviews. Handiti kune mamwe mastation asamboenda kuita ma-interview nawo. They should call but maridziro aunenge uchiitwa unozoona kuti panapa patoda interview. Handiona tofanira kuenda kuma-interviews toendesa futi music yedu yotambiro. Handiti indoda hangu tenda hangu guys Star FM, Power FM ndorira, National FM ndorira, Radio Zimbabwe ndorira but ndikumbiro more interviews Sly Media futhi ukuyilo Sly Media aiwa kundaramba ere anamboramba kai anamboramba Sly Media kamadhara izaunzeka zvandoda kuti panapa zviteka ndikumbiro kuti tichene pamoyo paZimbabwe. Handiti ngatichene pamoyo vanhu vese vawane mukana wekurira. Handiti because there are so many gifted people out there kuZimbabwe. Handiti vana baba tiwe vari kwavo nevamwe vari mumashure mavo. Isu tinotanga zvakanaka hatina kana pride hatina kana chii but atikumbira kuti music ite sei music irire chete. What are other artists wamukambomixa nawo kumingila nawo kuti ngatibatizane timbosumudzirana timbodai nekudai vasiriona vamwe vatambotaura kana nababa harare cheo unoona chimugoma wangu matisi paZimbabwenzi mazhinji anoganza pakaipa vanoganza ndandakangana gushungo ndandawanzobatirana nabhontomani havane mazita mudhara vana nemazita vanonetsa mugoma wangu ati munaro kazita batu aiwa inzaunzweka zvandataura zvezve kuti zoni munhu anenge ari right pachi but vakaita sei ndomawani waiziva momzi yako iri yega iwewe unogona kutodhila naye situation mukapedzerana but pakauya mumwe munhu kana mainini kumashure vakachuna momzi yako iwe momzi yako haitodi kana kuona andoona samukuti geta sense zvafanira relationship chaichaiyo makawirirana muri tu munotaurira muchiwirirana pakaziya third party manje zvaendwa hapasina mukati unoona kufonera producer handiti mutharida kuya unoitawo song nemi kunzwa $600 ndiwe wana wapi $600 ndichitanga apanainzwa itidzi imini inga ndiri baba tuyewana amusona ndiri baba titi saka chicha uda ndirambedza kuti pindei aiwa baba titi kawe kwapagiwa kwete vaivae aiwa baba titi kawe kwapagiwa aiwa kwete aiwa mai baba Troy aiwa amaititi vari padhenda amaititi vari padhenda. I also want to thank Madam Boss. Madam Boss yanzazi yangu tinombotaurawo here and there vachindipawo my ideas. Vanombondipawo my ideas. She's my sister. A very humble soul. Handiti. Ndozandikwanisa kutaura izvozvo. I saw you on a picture with what's his name? Enzo Aishaw. Enzo Aishaw. One artist mwane respect una baba Troy. Anobva kwari kubva kudambomurisa baba Troy. Emwe arakaramba achipusha my works kusvika kudenga. Mange matisi kudoda kuzoti dhara anongonza ndokuziya shambo waize munhu akutoenda and then also ma-artists ari kunze uko musabvume kushandiswa nemapromoters vanoda ngoba vachienda takaimbisa masongs navanhu vakawanda tinzi mufana wangu apa chisong ichi mufana wangu ichi kaichi tobva tokuputisa mufana tobva tokuendesa kana kuSouth Africa mufana wangu danda kuririsa mapedza zveti makubhulutikwa aiwa unoziva kuti chimudhara mamwe mazita manje unotengona zororwa kana nematsotsi chimwe mamurodhomu ininika so many people they approached me handiti vachindiimbe nezvakati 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 but nozoona kuti mandida kurerwa talent handiona
Boza wasata kuimba zvakadai soka. Iwo chitanga. Handiti? Wapiwa ka $50 yekuda kuvharwa kumusoro kuti anzonanzi atombrainwash ne 50 mari. Handiti? Hapana artist ari dull. Hakuna artist asingazezvaari kuti every artist ari intelligent. Handiti? Saka isusu pangotomokupa space da kuona timoshana nesu sei. Remember mangwana wachandida futi. Wambondishandisa. Handiti? Last time I remember mukuru akatomboposta pa Instagram achiti coming out tomorrow. Coming out tomorrow. Ndofunga kuti vakabva vanoita sei? Vonotunyura kwanzi mfana harire yeye. That's the shit coming industry. Vasadhakwa. Andiona. Saka like face those kind of challenges ukuthi maito sabotage kwa big time musati matombotanga kutosumuka kwacho. Kana ku show chaichayo. I remember there was a show. Pane ziposta rakambotenderera so. Marize. Baba True. Nandiri pakati pemamwe munyaka ino. Ndichisuka pashow zvikanzi slote nyapfura. Vanangoseka vanangoti pabuda mara. Apa mari ndo payabuda manje. Masvika on time. Ndasvika on time. Saka manje kana mashows ese achigara akambanya manje. Let me tell you one thing. Wandiri kufamba nawo izvezvi ndinovatenda because vakaona chipenyu chandoda kuita. Handiti? There are so many people kwachiti mufana toda kudai so toda kudai so. Mutorara hana dzichirwa namadhamu yopondeta makozi mukadzi wangu achinzwa kai namaititi vachinzwa. Wandaiziya. Maititi vachinzwa zvese. Handiona. Saka at times manje unogona kudzoka promiswa this and that, but I just want to thank my wife for staying strong. Nekuva ari paside pangu. Handiti? Saka dzimwe nguva mukadzi wako nefamily yako ukaikoshesa unoenda kumberi. Handiti? Because ukatora idea uku ukadzisanganisa kugadzira venom unoparara. So at least ndemuna anoencourage every day kuti daita. Handitoona. So apart from music, then zvinenge zvakachayana maititi vachida mari here. What else does Baba True do? Baba True anoshanda nemafoni. I sell my devices mafoni. Yes. Apa takuita ma-adverts kane nyaya yechi kazizita katakagadzira kaka. Handiti? Mfana wenditora advert kwakati. Mfana wenditora advert kwakati izo Securitas takaitira a very good promo video. Do you know how much he paid for? 1.5. Securitas yeah. That song yeah. He paid for 1.5 for his song. Saka kuna vanotoona vane rudo. Vanoridza ni mfana wangu uya kuti dai so ndokudai so vanoda kusimudzirawo. Andiona. And then kwazitira mungana anokusenzesa wapedza wabva ngoti amfana wangu bo. I remember ndakamboenda kune imwe company kandaswera ndichiimbiswa shungu dzemoyo wangu. Ndakapiwa $10. Ndachaseda ndomatangira zvo ndikaita sei ndinawo kumba kwa mama wangu. Chimoko chakatomirira mavheji kana nyama mudhara rubva kubasa. Ungairabe $10 zosina kana sendiyo. Saka mashows ari kubhadhara ere manje? Mashows anobhadhara. Ndoda kutenda vekunze uku. Ndevana vanobhilivha mandiri nezvikoro. Handiti? Vanoziva kuti Baba True yo vanofana kuti basa ravo rifambe mberi. Andiona. Peter Moyo akandincourage wafurika nzi mfana wangu sarasiya futi magitari. Unondo tosuka pashow mukandotozana nzi tine mazukuru vaimba vari muno matokunongedzera but havana kana hit song. Andiona? Mukoma progress ndokutenda mudhara ndokundipawo mukana yekuratidza vanhu talent. Ndorimwe dhara rangu iroro. Handiti? Ndotoshuva dai bamutukudza wanga waripo. Vakusimudzirai? Bozi ndichaziye kwekuenda kaizvo handidi kunyeberera mudhara ndichaziye kwekuenda. So anyways Baba True. Apart from shungu dzemoyo wangu, bozi tuzo ndoyega song irikupisa zvamai manje. Iri mpoto uruziziya. Wana chikutopakura izvezvi. Vanomupedza. Saka mamwe matracks atirikufana kuexpect kuti Baba True ari kuya nawo ari kupisa ari hot. Alright, ndine song inonzi tenderedza musoro, ndine song inonzi zvibvunze nezviende. Album rangu rine masongs ari strong kutofambidzana neshungu dzemoyo wangu. Why ndiri kudaro? Handiti? Chavakapiwa naMwari achife chakatorwa nemumwe munhu. Potential iyoyo yekutonyora shungu dzemoyo wangu iyoyo. Handiti? Yakabva kupi? Kudenga. Handiti? Saka ndanokupa kuti njere dzekunyora kuti zvimwe zvinhu zvinonakidza vanhu. Ndosari kuona tiri kuita sei? Harire anorira kupi kwe anorira mafoni chete. I saw you posted this other video, this other girl dancing to your track. Yes. Which one was that? That was tenderedza musoro. Saka iroro manje andikuona manje. Ndisati kutsaya kuti mukoma tikumbira kuti ndakabudisa chakadai. Ndikumbira ukandida ine kudai mudhara kudhara. Vakomana vanoziva zvemazuva angochita kudhara makarira bamunini. Saka basi kana kudusa chaiko kuri kuramba.
Mawan. Akatingoda so podcast kutaura satozorambwa wese. Torambwa wese. So but Troy, any word of advice, any last words to your fans, anybody who's listening, Mungo communicator now so mkana ndio. Guys, ndikumbira kuti tirambe tichisimudzirana pa music. Don't compare my artists. Chikuru terere message muisa muhana. Anditi. And the other thing, msalama mshoni compare na mkoma kama kuadzisa komana. Mafanzi msadaro. Anditi. Ini mkoma wangu wafarira, but then I know sometimes anengada usangana nini, but I know the people around him. Do barrier. Eri kana kuti ndakona ku office wako nokuchitosha kapoza kuzoziti munhu anenge achita sei? Anenge achifunge. Rambe makasimba nini guys, tikupai more music. Tikumbira more airplay. Handiti. Tirira wanazati zo show up apa pane talent. Because kangorira ka 1 unongoziya ma streets ika. Konza dzakaira vadzangopera guys. Zvida kutanga bvaza sei? Bvaza pera. Aiwa, tikumbira kuti tiite airplay. Handiti. Ndoza ndoda kukumbira. And also I want to thank vanonditsigirawo masponsors angu, vanoteererawo music yangu nevamwe vese vanondidawo. Vasingandide musateerere nyu music. Kune vanondidawo. Ndatenda. But makanganisa kabati. Siya muridzi webrand Troy. Mzara Troy wakaipa mpano wangu. Aiwa bo mpano wangu, wakaipa. Sly Media, thank you very much. Domain aluminium, ndodzokrodza futi. Domain aluminium, Tashu 1 Tashu 7 Anderson pamebo rain up. Uyemone bonga richichinja kuita kiki uko kura discipline wa. Thank you very much people for viewing on SlyMedia TV. My name is JTK and actually kana wona kuti I left something out that you wanted to ask. We gave you an opportunity to comment guys and you didn't comment. Saka aisimoshe yangu. And I asked the questions that were there and I had to interview Batru according to what we had and what we know. But anyways, thank you very much for watching and please do not forget to keep subscribing, following our channels and everything. Share and like on Facebook, Instagram, everywhere. SlyMedia TV official. And my name is JTK, I've said before, and for now, we're signing out. Music entertainment. Baba Troy. Zani mamotera, do nange bigo. Zani mamotera. Ayo zani mamotera. Namo yondi biga ini kundi jandi jivambe. Hamsuri osakuru. Tashika mata. Diana say sekunde. Ayo atipisa ijambwa.
Sabotage. Pamusoro isekuru chazvo.